Watonditaurira kuti Gukurahundi richauya, zvinhu zvinokeputwa zvichigara mumweya zvinounza hasha. Saka mune hondo nhatu mumweya dzakamirira kurwisana muZimbabwe. Ndosaka mazoona zvine izvi manje wakudaidza futi varungu waya wawatorera minda wakupa. That is spiritual. Amen. Amen. Saka inini ndakabva ndanzi rurimi rwenyu indimi, mukataura nerurimi rwenyu havagoni kuzvitora nekuti havauruzivi. Amen. Amen. Taurira vana venyu kuti kana muchiita zviro zveZimbabwe, taurai nechirurimi chenyu nekuti ndiro rudzi rwenyu. Kana dai Mwari vakanga vachiuya, vanotitaura nerurimi rwedu. Kana ini pandakafa, ndaitaurwa nerurimi rwangu. Ameni. Amen. Thank you, Lord. Zvese zvaitika izvi, kana kuprofesewa kunzi pane wana wekwaKing George vacharoora munhu mutema, ndakazvipuhwa kare kare. Apa pakazoroorwa Megan, vanhu vese vakati, "Apostori, makazvitaura." Zvichinzi ukaona zvaitika, matables atarisa mudenga, Africa yasunungurwa. Amen. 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 Nekuti mukadzi is a system, ende mukadzi akaita seearth, saka ane simba kune kwaakaroorwa nekuti kunobarwa one. Amen. Mwana wangu aitotaura, inini ndaitofunga kuti pamwe mwana wangu wekubereka acha, nekuti zvainzi mwana wako acharoorwa pane vakomana vadiki ava varipo ava. Zvazvakazonga zvaitika, ndakati, "Mwari munoshamisa." Saka mwana wese wechiwanwa, zvandiri kutaura izvi, tikateedza zvinhu zvakataurwa naMwari, vese ava vanotiisa mabvi pamutsipa vari kuuya kuAfrica. Amen. Kunze kwavasingadi, asi Africa ichaenda pamepu yekuti kana vana China ava hawateeri. Ende zvinhu zviri kuda kuputitswa pasi apa, kunyanya Zimbabwe, hamuna chisimo. Ndakaratidzwa kuti apa pane chi, handitozvitauri nekuti kunoswera kwaredhiwa, asi nguva yakanga yakwana tichazviburitsa. Asi imimi ndimi muri kumirirwa imimi kuzonga muchinge muchitonga Zimbabwe. Amen. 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 Glory. Amen. Saka Tinogamuchira. Patinozonga tichiita zveZimbabwe, inini ndinoririsa nechiwano. Amen. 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 Ndosaka ndakaenda pamatopos, zvinhu zvandakaoneswa kumatopos nezvakaitika, Mwari wakanga wazviprofesaya nechikadzi chakauya chekutirwisa chaicho chaicho chaicho. Vakatirwisa ipapo, zvikanzi tinoda kutanga kuenda ipapo. Ndikati, "Muri kuona prophecy, mudzimai wacho uyu." Izvozvo zvese ndichada kukutaurirai zvakaitika, handitaure zvino izvi. Asi Amen. takaenda, ndikakwira paguwa raRhodzi, ndikati, "Mene mene tekeresini, umambo hwenyu hwapera, hamuchina chekuita muZimbabwe." Hallelujah. Nekuti ndine vana vakanzi vana Mwari ndo vaakubata Zimbabwe. Hallelujah. Amen. Glory. Thank So you, you are the Jesus. generation. Hallelujah. Amen. But you Amen. need to listen to the information from the throne of God. Amen. Muchinamata zvekunamata zviya, nekuti it's kingdom. Amen. MuZimbabwe muchatongwa nemadzimambo Hallelujah. vanotya Mwari. Amen. Vanotya Mwari. Amen. Nekuti Mwari vakanditaurira kuti a king chete ndiye ane chigaro chaMwari. Amen. Saka Zimbabwe ichatongwa nemadzimambo. Asi generation yenyu iyi yandaona yese iyi iyi iyi, ipo pakati penyu ipapapa, handizivi kuti Mwari akadaidza kuti ndiani nani ipapapa. Wese wandakapiwa, nevari kuZimbabwe nevari kuSouth Africa, ndipo mune vanhu vari kusarudzwa naMwari wasina corruption. Amen. Amen. Hamubiwe mari. Glory. Hamuiti sei now imimi makaunzwa kuAmerica kunoku, makauya kobhorowa mavessels, kudira oiri zvakaita muprofita Erija, kuti akaenda pamukadzi weZerafathi akati, "Tora ma tora zvese makontena tidire oil." Saka imimi manje muri kuuya kodzidza maskills. Madzidza maskills, skill yawakadzidza ndo inoita kuti Zimbabwe ibudirire. Amen. But Amen. you need to pray for knowledge and wisdom, but inouya nekutya Mwari nekuva wakatendeka, zvanga zviri kutaura maprofita wanga vari kutiprofita. Haleluya. Amen. Amen. Kana usina zvokwadi, ndiri kutaura kuti iye zvino yanguva yekutendeuka, ufambe nezvokwadi zvaMwari, nekuti imi makamirirwa imimi. Amen. Glory. Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. It's not a Lord. mistake kuti uwe Zimbabwe. Amen. Asi Amen. tauraiwo nerurimi rwenyu. Musabva mati newana wenyu hawagone kana kutaura kana baba, dad, dad, mama. Tinoti baba. Amen. Amen. Tinoti mai. Amen. Amen. Inini wangu pano anoti mbuya, mbuya, ndo zvangu. Saka languages takadzipuwa naMwari, tisadzoke kune kuTower of Babel kuya kuya. Uyai tipe zvekwaKesari kuna Kesari. Sorry. Amen. Tiite zvedu. Amen. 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 Komborerwai wana wachatonga Zimbabwe. Amen. Tinogamuchira Amen. Amen. Glory. Amen. Tabvuma. Hallelujah. Glory. Praise God. Hallelujah.